Ndakuyambutsa baba. Tinotenda. Ndakuyambutsa chii? Baba. Tinotenda. Chekutanga. Chekuti? Chekutanga. Ndecheriva. Ndechechi? Riva. Unofanira kudimbuka. Amen. Kudimbuka. Chipiri. Pane n'anga yamakatora baba. Muchirapa mwana. Mairapisa chii? Mwana. Asi mwana uyu anga apenga. Mwana iyoyo akatanga kumwa doro izvozvi haabatiki. Yeah? Chokwadi. Amen. Yeah? Amurare hope kana imwe chete. Ndo nyaya yechingani? Yechipiri. Nyaya yechitatu. Baba makarombera makasha. Makatora mushonga wenjuga. Maitamba njuga imi. Yeah? Maitamba njuga baba. Saka mune mushonga wamaisa mafuta muchizora musati maenda kunjuga. Iwe makaisa chibhotoro ka. Zvino ndikati mushonga iwo ndoka munin'ina wenyika. Eh? Munin'ina wenyika. Eh. Eh. Haleluya. Amen. Uyu ka. Aitwa futi zvekun'anga ka. Amen. Eh? Eh, wairapa ka. Eh. Saka wenyu wenjuga wakakurira uyu. Ndobva aenda kumakuva. Saka munotoverengwa kuti munouraya vanhu. Ndikukutadzirai. Saka tenzi ati ndikuyambutsei. N'anga yamakatora mwana achirwara ndobva yaisa zvayakaisa pamusha penyu. Ndobva yaisa zvakadii? Zvayakaisa. N'anga iyi yakatosiya chimiro chenyoka. Nyoka iyoyo ndiyo inorara nevana venyu vakomana. Ndosaka vana venyu vakomana havagari nevakadzi. Ndikunyeperai. Zvinhu zviri kwangu kure kure munozviona sei? Ndobva ndati zvinhu zviri kwangu kure kure munozviona sei kuti munonyepa? Sei musingambobvunza kuti vana venyu vakomana havasi kugara nevakadzi? Rugare kwaMwari. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mishonga dzamakasirwa nenganga pamusha. Nemushonga wenjuga wamakatora. Wandichakubatsirai ndokuudza kuti moita sei kuti zvinhu izvo zviparare. Ndikwasei. Havana kunyanya kunetsa vadhara ava. Amen. Tinotenda zvikuru. Eh? Tinotenda nezvava. Ndava vamwe vanombotanga vati munondo musasa. Togara dare kuvanyengetedza. Zvino ndinokutendai. Muruda kufa muchisiya vana vari pakadii? Pakanaka. Yani baba vanokumbira vanopiwa. Vanotsvaga vanowana. Munoona bika? Eh, ndaona muchitobikira mhuri kudai aiwa imi mwana gomera ndikubikirei haa ndazvijaira izvi. Aiwa haa tinobika. Hmm? Muri kuka here? Chaizvo. Muri kubikira murungu kuchishawasha. Rufaro kwamore. Amen. Haleluya. Amen. Eh, ndaona muchimhanya mhanya nemapoto manje. Chaizvo. Ndiri kunyeperai. Tinotenda hai chokwadi. Ndaona muchimhanya mhanya nechi? Nemapoto. Nemapoto. Haleluya. Amen. Hmm? Amen. Saka makati tatengawo chinzvimbo chekugara kudomboshava. Ndokwamakati saka makavaka. Vakavakwa. Eh? Amen. Saka ko kana varidzi vacho vakuda kuya zvikubvisai moita sei? Zvakatotaurika. Zvakatotauriwa kuti Pana gogo vari papa. Amen. Pana Pana gogo aripo. Vakatitengesera varipo. Eh? Eh. Makatenga kuna gogo. Amen. Eh. Saka moita sei manje? Nzvimbo yakutorwa kai. Saka Takauya isu. tatotora naiye wandobikira wacho kuti handiyamurore nemari ndichabhadhara. Ndikati Makataura nemurungu. eh, asi ari kutenderera. Ndinokupai nguva yekureurura baba diki. Ndinokupai nguva yekureurura mai. Amen. Izvozvo. Handisi kuziva kuti sei Jehovha ati ndikupe nguva yekureurura. Ndinoreururawo kunyeya. Ndoshora kudzinza kwandakaberekwa kwaamai. Ndoshora nekudzinza kwandakaroorwa. Sei muchitukana mai venyu vanoroya? Ndandiwo vacho Ndati sei muchitukana mai venyu vanoroya imimi? Zvandakaona zvacho. Makaona chii chinoita kuti muti vanoroya? Iwo kwacho kumba kwandakapfekenurwa chipfeko ichocho. Eh? Ndokwamakakururwa chipfeko chemukati? Chipfeko icho. Ndobva ndaona chipfeko chiye ndaisiwa. Apa side. Eh, ndikati ko Matochibviswa chese pano. Eh. Ndikati ko ndandakapfeka iwani. Iwo amainini vanga vakapenya. Ndobva avhara gumbezi paakaona ndabuda. Zvinotyisa handiti? Wakapfeka hembe dzako womuka usina. Ndopamakapasiswa kuroya. Aiwa aiti ukuenderei kuchechi beta usiye kuenda kuchechi yatiroyi. Aiti chii? Ukuenderei kuchechi beta kuti tiite mabasa eusiku kasa. Ndopavakapasiswa chii? Uroyi. Haleluya. Saka mukataura zviratidzo kuchechi papa vanhu vanobva vaona uroyi hupi? Ivovo. Saka havasi kutadza vanhu vapi? Ivavo. Haleluya. Ruvare kwamunhu. Saka chama kudzingirwa pakurugara ndechekuroya futi. Tsitsi dzekudenga dzatiri kuyambutsei. Asi hamusati mareurura. Saka kana makuda kureurura mozouya garai pasi. Kana makuda kureurura mozouya. Zvakupisiwa takazviisa semhuri pamwe pazviti asi zvamboora zvongova pamwe chete. Micheka yacho yanga yanguva churu patakanoitora yanga yangori churu zvekuti hatizoite. Saka fodya yakanzi nevaporofita rasai. Fodya yemuno. Eh, yemuno totoona fodya yebute. Eh, eh, yamaiputa imi. Eh, mamuri mukuru webute kai mudara. Amuri vashe webute. Eh? Hande bute ndasutsa fodya ndichidova nedandare rayo ndaidokuita. Chero zuva nayo ndakaivona mumba mavo mazuva ape July irimo mumba vakaturika mumba asi nezvavakabisa havisi. Asi tendaiwo baba vabvuma. Baba tinotenda chai. Vadi? Vabvuma. Vamwe vatoshuvira kana baba nehama dzavo dzibvume zvaita chii? Zvaita baba. Baba. Ndovanoponeswa kurarama. Kuwedzera kwamakore mozvara vamwe vana. Muda kuzvara vangani? Muda vamwe 20 pamusoro pe 24. Kuti wabva waita 44. Ta manje muno ava mune makutowana mumwe mukadzi wechidiki ka. Sumuka kune varamu. Saka munoda maramu yayo. Eh? Muda muda varamu. Eh? Munino mukadzi. Kana mukadzi mukuru vakuru vacho Ana mudhara ndoda vamwe vana chi 20 pamusoro pechi 24. Haleluya. Mudhara vari kuda vamwe varamuka varikuti vanun'una venyu kani. Tichipinda basa kusitiri kulebha ndinokadini. Sepre, eh? Muri mulebha eh? Nokuvachengeta. Ah. Anenge vaisimba. Eh? Vanofanira kuenda vanochibva apo kuringa South Africa. Zvigare zvakanaka zvinogare Hwangu hwaiva hwamakasi. Hwangu hwaiva hwamakasi. Taura dzokorudza futi. Hwangu hwaiva hwamakasi hama dzangu mose. Makasi ndimi ndava nomushonga wamakasi. Iye aikurwisai anga ari sabhuku weun'anga. Anga ari murapi. Eh. Nekuti kun'anga uku hana hwangana. Ndokuzimu wekwedu wamadziteteguru edu navana vedu. Ruvare kwavo. Nguva yafamba vanhu vaMwari. Haleluya. Tinoti vanhu vafambe vakachena. Haleluya. Ndoda kuti mubatane vana vangu ava. Baba vadzidzisa. Tomboita one chivideo. Tomboita one chivideo. Zvakaipera vakomana. Ha? Vatoverai one chete. Aiwa, chimbovagosperi wedding vakomana.